Masikati akanaka vana veZimbabwe. Yave nguva dziye nhau dzaBrett Holley. Svondo rino tiri kutaura nerutondero, or in English common sense. Vatukamiri vedu kana vachiita zvimwe zvinhu vanoti vari kutedzera mutemo. Hanzi maitiro avo ari pamutemo. Zvinhu zvavanowana, zvavanovaka, mota dzavanodhiraivha, zvose zviri pamutemo. Mutemo hongu unobatsira ruzhinji, asi zvinoda mutemo uya uchiitirwa ruzhinji, kwete kuti zviitirwe vashoma vaye vari kutonga vacho. Ngatisakanganwe kuti mutemo wanga uripo before 1980 waiti kuti munhu mutema aisabvumirwa kutenga imba kana kufamba mumamwe masabhabhu muZimbabwe. Mutemo wekuGermany waiti maJews vanofanirwa kutorerwa zvinhu zvavo zvese nekuurayiwa mumaconcentration camps. Mutemo wekuChina unorambidza vanhu kuti vanamatire mwari wavo kana kuenda kuchechi. Mutemo wekuitwa vamwe vanhu mabatwa, maslaves, uchiriko kuAsia nanhasi. Zvinhu zvose izvo zvandataura zvanga zviri mutemo, asi sei tichiti aiwa zvakashata izvo zviri pamutemo? Rutondero or common sense hazvidi kudzidzwa kana kutengwa kana kuenda kuchikoro. Aiwa, munhu wese pasi pano akazvarwa nerutondero, uyezve anogona kushandisa rutondero muzvinhu zvaanoita zuva nezuva. Kana munhu achingotemba mutemo kuti asarudze kuti chinhu chakanaka kana kuti chakashata, zvakutoreva kuti munhu iye akutotemba vanhu kupfuura Mwari. Ko kana mutemo wacho wakakanganiswa, ko mutemo wacho kana wakasetwa nemhondi kana mbavha, ndosaka tiri kuti munhu anofanirwa kushandisa rutondero or common sense kana achitedzera mutemo wenyika. Regai titarise dzimwe muenzaniso kuti tione kushanda kwerutondero zvatiri kutaura. 1. Hapadiwi mutemo kuratidza vanhu kuti vasashandise $800,000 pabirthday party imwe chete apa nyika haina chibage. Shandisai rutondero. Hapadiwi mutemo kutiudza kuti ngatisatenge maJeep Cherokee 4 emaministers, imwe neimwe ichita $110,000 apa mamwe matauni havana kana ambulance rimwe chete. Shandisai rutondero. Pamwe mutemo unobvumira kuvaka prime minister imba ye3 million, yes, mutemo unodaro, asi Ministry of Housing ine backlog of over 80,000 dzimba dziri kuda kuvakwa. Shandisai rutondero. Hapadiwi madegree kuti former deputy president atore over $350,000 for 55% disability, apa munhu achiri kufamba, achiri kutaura, achiri kuona, zvese nekutamba nevazukuru. Shandisa rutondero. Pamwe usati wapa African Union mombe dzinosvika 300, dai watanga kubatsira vari munyika mako mauri kutadza kutonga. Dai washandisa rutondero. Pamusoro pekuti vari kutonga vashandise rutondero, isusu vana X vanovhota, inini newe, ngatishandisei rutondero kana tichitarisa vamwe vanhu nekunzwa zvavari kutaura. Ngatitarisei mamwe maenzaniso panyaya ineyi. Zvinoita here kuvhotera vanhu vakange vari mukati mejunta vachiuraya vanhu kana kutarisa vanhu vachiurayiwa, ivo vakati zii zvavo? Nhasi voti vave maChristians nemademocrats, uyezve vakuda kutonga nyika. Shandisai rutondero. Makambonzwa kupiko kuti munhu akatrenwa pachisoja akanzi akatsvira mumba mehuswa, mubedroom ine mahwindo ewood ehunhaya, masikati machena, papurazi pakazara vashandi? Shandisai rutondero. After 35 years dzese dzapfuura idzi,
apa junta ichiri kuuya kumusha kwenyu ichikuudzai kuti vachakuvakirai chirodhi chii, vachakuisirai chidhamu chii, vachakuitirai mvura, shandisai rutondero. Shuwa pangabuda here zvakanaka kubva kune kamwe kaprofesa kakaisa ma-media restrictions munyika achidzvanyirira majournalists, nhasi akushandisa Twitter account kunge newspaper rejunta, shandisai rutondero. Vamwe muopposition vari kuti vari kurwisa junta, asi mumabusiness avo vari kuswera vachidefenda majunta iwaya kukoti. Hanzi business is business. Zvakangofanana nekudya chidya chehuku nhasi, asi mangwana wakuda kudya zai raifanwa kukandwa nehuku rawakadya nezuro. You can't have both, baba. Sarudzai kwamuri, shandisai rutondero. Zviri nani kusarudza vatungamiri vasina kana kumbodzidza zvavo, kana vasina kana kumboenda kuyunivhesiti, asi vachikwanisa kushandisa rutondero. Zviri nani kutongwa nemunhu anonzwisisa kuti zviri nani kuti amire nemusimboti, his principles, than kungofuridzwa kunge shisha mumhepo. Apa ndo panoperera nhau dzaBreaking Vet dzesvondo rino. Kana mafarira zvandataura, mondionawo mamwe videos angu pa Breaking Vet pa Facebook neimwewo Breaking Vet pa YouTube channel. Ndatenda.